Chisa, haka, chisa, haka. Shatanga. Level mudenga. Sunzama level. Level mudenga. Sunzama level. Level mudenga. Level mudenga. Sunzama. Ay. Ay. Baby, way. Hey, unokuvara. Right. Guys, tadzoka zvakare panapa. Tadzoka. Tichingori pamwe chete tongoti pachipamwe guys. Share live modedza vamwe. Share live modedza vamwe. Anditika itodedzai vamwe muchishare live. Regai tibve tangorova straight panyaya tingofonera varidzi venyaya vanguya nenyaya yavo pano. Regai titange namai tinyatsonzwa saidhi ramai kuti mai vanotanga vachiti kudii apa. Handiti tinzwe kuti mai vanofambisa nyaya yavo vachiti kudii. Right. Fara mvura itai, ndikunzwa mvura yako iyi. Mai mwana muri shuga pai valembe. Mai mwana muri shuga. Mai mwana regai tivafonere direct because ndofunga vanguri vava iyo yangu yekutaurisa iyi zvakaoma reitoni mungoramba uchingotaurisa shuwa munhu asvika pakuti ko zviri kufamba sei. Right, reitoni amai mwana tukuto ya ava vauya. Right, vauya manje. Right, ndaona vave online. Hello. Muri right raskan? Muri saiko? Tiri right muri sai. Mushe, aiwa tangata kunonokera ika. Ndikuchana nani? Na Sis Melly asinafana namba isirio. Aiwa ndofuna mufana namba isirio. Okay, mira nditofona chayo. Ai zvinhu zvacho kuchembera. Sorry muningini. Ndafona namba isirio. Ndo yandafona, ndo yandasefa one. Zvinhu zvacho izvi. Zviri kufamba seiko. Maitoni. Maitoni.
iva vasikuona here mai mwana kana musikuona here chibvai mangofonaka takumirirai panapa zvinondokata zveraivhi kuti ndiri kutsvakei ndaita useiko ini mai mwana hamusikuona here mai mwana chiuyai zvichifona izvi zvinhu zvacho naimi ndikundafamba seiko andazvifambisa sei joni mai mwana makamirigwa ndindaita mistake guys kuneba ndaita mistake nonamba yacho ndoiwana sei kuna imi papa zvinhu zvacho idi kaitenda kuwhatsapp uko tuone okay ishi ndamuwana papa topuresa papa topuresa aiwa regaitsange namai mai ndovaudza nyaya yavo tonzwa nyaya kubva kuna mai kana tanzwa kuna mai tozoisawo baba pasaidi apa saka tamirira mai kuti mai vachifona ndavaudza kuti chidofonai takakumirirai zvunda ndafona namba isiriyo naimi zvinhu zvacho edi ndisiye zvangu ini zvinhu zvacho izvi right hello kola masera tasikura masera siku amugoni kufana ni whatsapp calling here iyi inokudlirai mari zvei okay ita whatsapp calling panamba iyo muri kufona iyoyo ine whatsapp okay munozvigwa mari musati mapedza kutaura nyaya yacho right tavabata imi ndandaita stress ndikazvino zvakaoma handavabata ndaitsakanisa nyaya shuwa mota ndinoda kuti hapana were unoda basa apa aite manager aita achindiitira filing yacho kuti aiwa iko zvino izvi zvitoisa so izvi toita so pakutoda manager apa asa unenge chingoshandirawo mahara because mari hapana mari hapana unenge chingoshandirawo mahara chindibatsira basira kumanager apa because when I mix masala yacho vhenge chaiyo zvinhu zvanga zvoda kutoitika ipapapa papoda kutoita vhenge isusu mozati guys hatimbosekani pano padiaries because pano pakazara mambuya hatimbosekani tiri mambuya oga akazara pano isusu takati regaiti vhenge kuhwana uko tuye pano saka mambuya aziva kuti with the age idzo ndxondo idzi dzinoenda dzichikanganisika yesikani maiboyani maswera seiko aiwa taswera tinogamuchirai pachirongwa chezuva ranhasi aino kuti mune nyaya yenyu yamuri kubatikana inoinvolva mwana and things like that saka tangoti panapa tiri madhairies akamira panapa ese tinzwe kuti nyaya yenyu yakatanga sechi chakanyatsoitika tisati tapinza baba kuti tonoti tingaita way forward ipi kuti mudi muwane kuti mwana ofamba sei apa okay rega nditangire kubva patakasiyana nababa vemwana alright takasiyana end of 2017 alright saka tasiyana kudaro ini ndakamuvha ndikaenda kunogara kwangu iye akamuvha akaenda kunogara kwake zvadaro vaipapo ndindaigara nemwana ndindaita zvese kumwana iye haana anything chaakabatsira nazvo ende inini handambobvira ndanetsana naye kuti auya abatsire mwana and stuff because it was his decision yekuti aregedza kuchengeta mwana saka zvadaro ndandine business randairana business rara rakatanga kuita slow 2019 business parakatanga kuita slow ndikapedzera ndatovhara shopu then ndo pandakadecide kuti nditsvage basa ndatsvaga basa ratina ranga risiri flexible zvokuti ndingati ndendine mwana apa ndichibva kubasa ndendadzoka late mwana uzonomutora kucreshi to be late saka ndakadecide kuti ndiendese mwana kupi kuna mama vangu kusvika zvinhu zvava stable ndaendesa mwana kuna mama vangu aienda kuchikoro zvese ndaiprovide every month ndaimeka sure kuti mwana abhadhariwa school fees mwana awana zvese saka zvadaro zvadaro manje zvadaro sorry all right take your time atora in time yenyu tiri pano
Okay. Zvadaro manje mwana ari kumusha udaro. Ari kumusha udaro mwana. Zvese ndindaita. He was there but he never did anything kubatsira. Anditi. I never fight with him kuti abatsira uchengeta mwana. Tagara udaro. Then mwana ndakamenesa kumusha November. Ndakamenesa kumusha muna June 2019. Then muna December iye akandifonera kuti nditi hanzi ndoda kuti tisangane muJoburg ndikupei mari yekuti mutengere mwana zvinhu chichi ndakatomuti fine apa iye paari kundifonera munhu angatori mubhazi kuenda kumusha asvika kumusha kuti kuna mama hanzi ndatumwa namaekalisi kuti nditore mwana of which he was lying handiti achinyepa kudaro kuti hanzi ndatumwa kuti nditore mwana mama vangu vavandifonera vachida kunzwa kuti ndizvo here apa ari kunyepa kuti ndindamuti atore mwana abvunzwa nzwa sei uri kunyepa ndopa akati sori mwana handichatakura rega ndingoenda naye apa ngori musi wa24 musi wa24 akumbira kuenda nemwana bosamba pavo padhuze nepedo achindomuzosa ndakuenda mangwana aenda nemwana musi wa25 mama pavo vaenda kunotora mwana vakutosvika vachinzi hanzi achokwira bhazi aenda nemwana akwira bhazi aenda nemwana mama bva vaenda kupolisi vakanzi inini ndiripota kunoku inini ndaripota kunoku ndobva ndiende kuchildren's court ndaenda kuchildren's court nyaya yachona ndokwayanga iri kukoti saka inini pesa pana ndichitaya kuti munhu nditaure naye nyaya iyi tisettle out of court because anotori nenyaya itoriko kupolisi kuti akakrosesa mwana bhodhi asina passport inyaya yakazvimiririra yega iyo zvekutanga asingachengete mwana ina handina problem nazvo because mwana ndaingochengeta ndiri ndega iko nezvi ndochimufonera kuti ndoda kuona mwana otanzi ndoda kuona mwana kuti zviita sei saka inini samai handikwanise kuziva kuti mwana wangu ari kurarama sei ari kudyei handikwanise kufonera mwana wangu ndichitaura naye saka nyaya ndomamirira ayakaita alright ko pane pamataura kuti makamboudzwa location yekune murume mukamboenda tipei pati iyoyo kuti chii chakaitika ipapapo okay zvakaitika nezvekuti nyaya yangu pairi kupolisi like now handiti vakanditi nditsvage address so pane munhu akandibatsira akanditi hanzi anogara kumaitland saka patakapuwa 7 days dzekutravhela apa napresident ndobva ndatonzi nepolisi ndiuye kucape town ndaenda kucape town kudaro ndobva vamufonera kuti auye kupolice station vataure naye akangodropa foni paatodzima foni yake handi muri kuona saka pamaflats atanga tanzi izvoni tinotarisa nemunhu anga atiudza takasvika apo management ikati hatizive munhu akasaina nezita iroro tobva tatodzoka imi munogara kupi ndogara kuJoburg saka makabva pa7 days dzamanje apa makatravela from Joburg to Cape Town kunotraya kuti musangane naye makaripota kupolisi manzi mapurisa eHuyai mukasvika akafonerwa akasauya kupolice station ndikatozomufonera inini pasina polisi ndichida kuti nditaure naye akataura kuti hanzi mwana wakwanise kumuona ndobva atodzoka foni yake saka inini kuti ndirambe ndichimufonera ndichitaura naye zvinonetsa takatodzoka kubva kuCape Town ndisina kuona mwana ndisina kana kutaura nemwana mwana ane makore mangani ane 5 years 5 years saka chero mukafona muchikumbira kutaura nemwana haabvumi chiri kuitika ndechekuti iye haasiri ane mwana handi mukuona zviri kuitika alright akambofonerwa nebradha yangu pakatanga lockdown akati hanzi ndabvarirwa nelockdown riri kwefriend yangu abvunzwa kudaro handiti taura hei saka zvadaroka ndobva abvunzwa nebradha yangu kuti kwaiwe unoramba uchiti hanzi izvoni hausi kune mwana mozofona manheru sei ndobva akazotaura kuti aiwa ini handisi kune mwana ari kugara kwesister yangu saka iye anoti anogara kwefriend yake ukamuti nditumira mafotozi emwana anokutumira mafotozi akudhara because haasi kuda kuti family yangu izive chokwadi saka zvese izvi zvaari kuita izvi ari kungotenderera achingotenderera kana ane anything chaari kuda kutaura ngaataure because ukabva ndakasiyana naye anga asingachengete mwana saka handisi kuziva kuti chaakaona kuti mwana ari kushota chipa akazoenda kunoba mwana because iye anga asingatochengete mwana wacho inini ndindaitoita zvese ndindanditori mai ndindandiri baba kumwana iyeye kusvika amukura
Saka imimi right now because baba tiri kutaura navo ende baba tichavafonera iko zvino muri pano but ndandichikumbirawo mainini hatisi kuda noise kana kuti ndingati mwana kana kuti chii handiti toda kuti try kusolva nyaya iyi mune zvakanaka handitika iwo chishuwo chako wanga uri kuti let's say taita way forward pano izvo zvingozi ndambotaura neex yako iyi akandipawo side of the story yake handitika and from what the way he was sounding handisati handida kugara ndajaja handitika ane zvaanga achititaurei zvakati wandei ende zvakare it seems as if akatomboti tryei kudzokerana newe you didn't want anything to do and he was fighting for marriage yenyu because ari kuda kuti mwana akure aine both parents but iwo you're not budging hausi kuda kunzwisisa saka naye akoma wangu rega ndikubvunzewo chinhu chimwe chete inini kana ndaona kuti zvatakaitirana nemunhu uyu kuti ndidzokere naye dzinonetsa kuti ndidzokere naye angataura akati anditiitire mwana asi nini kana ini ndiri kuti handichakwanisa panenge paine problem here aiwa panenge pasinapo problem ipapo iye anokwanisa kuchengeta mwana inini ndine mwana iye ari kwake achichengeta mwana saka iye zvaanga achiita izvika nezvekuti handichengete mwana nekuti hatisi tese ina ndakanakumbira ndambomutsvaga kuti chengeta mwana because akadecide kuti mwana handichengeti handiti murikoni andambobvira ndamutsvaga kana kunetsana naye kuti izochengeta mwana kana kuti ita sei nekuti inini pamwoyo pangu handichada handi murikoni nezvaakazoita izvi inini I was even considering kuti ndichogadzisana naye tidzokerana but kubva paakakoba mwana apa ndakaona kuti saka unogadzirisana sei nemunhu anoramba chiti pamunenge muti muri kutaurirana handiti munhu ataita chinhu chinenge chiri wese pane zvaunenge uchitarisira kuti zvava right unogadzirisana sei nemunhu akadaro alright mwana kaangadai akataura kuti ini ndoda kambotorawo mwana ndimbochengeta because inini kubva zvandakagara nemwana anga asingarambidzwe kuona mwana anga asingarambidzwe kutora mwana handiti muri kuona but iye iko nezvaatora mwana ina haichakwanisa kana kumuona kana kumufonera chaiko mwana handikwanisa kutaura naye ndopane nyaya yese ipapapa nyaya yangu iri kupolisi but ini ndakatodecida kuti nditaure naye tigadzise nyaya iyi out of court nekuti akangoenda kupolisi chete anosungwa akaprocesa mwana bhodha asina passport azvizvo zvaasi kuzvitarisa aiwa ndambomuonesa hangu so pane nyaya zvakare imwe yataurika kuna baba vemwana wenyu uyu vachitaura nyaya yekuita sekuti mai venyu mainini vakazonorova mai vemukomana hanzi nokuti munogara padhuze napadhuze 100 meters away from each other kudzimba dzenyu kuharare uku muri padhuze napadhuze saka hanzi mai vakazomurohwa here chakaitika ndechekutika pavakaenda mama vachinotora mwana vada kuti mwana agadzirire since muzi wa25 yanga iri Christmas vasvika ikoko mama vake anzi bavabvunzwa kuti mwana ari kupi bavanyepa kuti mwana ari kuGlenview apa pane munhu anga aona baba nemwana vachikwira bhazi kuenda bhazi rekuJoburg saka ava ndopavakagumbuka kuti kwaimi munogondinyeperwa kuti mwana ari kuGlenview sei iye aonekwa achikwira bhazi ndopavakarohwa pavaendesana kupolisi vabanzi hapana nyaya dzangoripota nyaya yemwana asi yekurovana kwavo yakangopera yakadaro saka ndokurohwa kwaita hana kuite kuti vakarohwa zveshuwa okay right kune vari kuti zvoimbo mirirai baba zotaura nyaya yavo vega guys chamurifanira kuziva ndechekuti pane two parties panapa already as you can see mai vemwana is bitter about mwana kuenda kwavo so isusu we are trying kuti pavanouya pano da kutanga ndanzwisisa zvandadzwa nababa mai ndizvo here hanti because baba kana vazouya vakataura nyaya yavo panogona kuita makakatanwa handimaona saka tikagara tatouyu mai vagara vatokonfema kuti zvechokwadi zvinhu zvataurika izvi zvakaitika then tinokwanisa kungotsvaga way forward pasina hondo ndo masolvirwa anoita nyaya guys tikada kuti baba vazouya pana patangata kuti mai vako vakarova mai vangu iwe vakazodai titanga kuti iwe tiudze zvokuti mai vako vakazonorova mai veuyu handimaona baba panogona kuita noise yekuti nyaya we are not going to solve it chatiri kudai way forward kuti mwana andika odzokera kuna mai vake mune zvakanaka saka we just want kuti tinzwisise kuti ichokwadi zvakaitika here so that we know how to handle issue yemwana ikana baba vachinge vauya handimaona saka anyway zvavabvuma kuti mwana akadii mwana akarohwa though baba vari kuti havo ipapo vaibatsira mwana vaichengeta stereki kuzosvikira imini musingasashandi here things like that ndopavakazodii pavakazosvika pakuti akoma wangu ndibvunzewo apa ari kuti aibatsira kuchengeta mwana kubva patakasiyana here kana kuti patanga tiri tese handina kuzobvunza hangu izvozvo ndandakateerera saidhi ravo vachitaura handina hangu kuzoda ndibvunze chokwadi kubva zvandakasiyana
naye inini akatumira mwana ka1 kubva zvandakasiyana naye akatumira mwana 800 rands yaakaisa muaccount yefriend yake ka1 adaro kuti ndakaisa 800 rands because ndanga ndatanga basa pari pakati pemwedzi saka ndanzi ndikakuudzai kuti ndatanga basa pakati pemwedzi saka mari yauya iri shoma asi mwedzi unotevera ndozokwidzawo mari handisi ndizvo here zvakaitika chimubvunzai kuti kubva ipapo akazobatira mwana sei because anga ava kucape town kaipapo akazobatira mwana sei because mari aitumira achiisa muaccount yefriend yake ende kubva ipapo I never received anything kubatsira kwaaita yes tiri tese aibatsira but kwete tasiyana akabatsira ka1 ndoga ndoziva ikako the reason why ndakazoendesa mwana kumusha inyaya yekuti inini zvinhu zvakanga zvandiomera ndandavhara shop saka business ranga ratakwa bandatsvaga basa saka basa rangu ndaitanga basa early ndichipedza late zvokuti ndandisakwanisa kuti ndonosiya mwana wecreshi ndigodzoka ndichimutora ndava ndatoendesa mwana kumusha kwacho naasvika kumusha mwana ndini ndaiprovhaidha zvese kana mukamubvunza kuti mwana aibhadhara school fees mari nhasi chaichai haazive haatozoti mwana aipfeka uniform yakaita sei haazvizive and handakana kupira ndambomutsvaga kana kuti ndinetsane naye kuti ibatsira mwana handina pandaikundikana ndaitobatsirwa nehama dzangu alright ndo kutaura kwavanga vaita zvakare toda kuti pavanozouya panapa baba munini handiti pasaite noise tingotaura nyaya ingosolvika ka1 handitika then paita ishi yekuti hanzi pamakaindisa mwana kumusha imimi mataurikira zvaitwa nababa munini hamuna kunge mavazivisa kuti ndakumboendesa hanzi hamuna kunge mavazivisa kuti ndakuendesa mwana kumusha saka ini chavabvunza saka imimi muchitora mwana maida kudine mwana musina kudza maisvika hanzi no ini handisi kufarira kuti mwana wangu akurire kupi kuZimbabwe aina mbuya ndoda kuti mwana wangu agara pana baba namai pamwe chete ndokutaura kwavaita ipapa handisi kumbaramba nyaya iyoyo akandiudza musi wa19 December 2019 akandifonera akati ndiri kuuya kuJoburg tigare pasi titaure kuti utore mwana adzoke kunoku handina kumbomurambira iyi ndakatobvuma ndikatomuti aiwa hapana problem apa iye baari kunitaura kuti ari kuuya kunoku kuJoburg kuti titaure anga atori mubhazi kuenda kuZimbabwe saka zvose zvaaita kuti nini ndiri kuZimbabwe here kufona kwese kwaitaura achinyepa ana mabhira ndaramboti mwana adzoke inini mwana wangu ndaitoda kuti ndinge ndichigara naye panjiri but niye kuti situation yangu yanga isingaite handiti muri kuona ini ndandakatopurana kuti December ndichaenda kumusha ndonotora mwana because ivone zvinhu zvangu zvavasettled ini bandiri kupurana kuenda kumusha after Christmas iye atitoposabhodha nemwana kudhara that's why isina kuzoenda kumusha asi mwana ngatifanira kutodzoka December iyeyuzvo alright chiregai tifonere baba munini tione kuti imorega kupopota handiti kama ini toda kutsvaga way forward kuti mwana adzoke kuna mai handiti zvino mukapopota vakatidropera handiti maona zvatovharana sezvo vaine history yekudzima mafoni handiti maona mukapopota vakadzima mafoni yavo vanenge vatoenda totoblokiwa tose isi tiri kuda kuzama kuti tigadzirise nyaya kuti tione kuti zvingafamba sei handiti regai titry tivaunze panapa because vati vanopedza basa na5 saka vave kumba ndosaka nachidelaya zvangu because I knew kuti vati vanopedza basa na5 alright yatika ka1 regai ndivafonere direct kuti uyai kuWhatsApp I think that will make sense Hello? Yes, ma'am. Masquera say. Masquera. Masquera, I don't like what you're doing. Why are you putting me on Facebook? No, ndina mai venyu vemwana panapa kuti mutaure na mai venyu vemwana. Put my face on Facebook and doing whatever you're doing on Facebook. No, but when I came to you, I told you kuti. Can I talk? Okay. You see, you phoned me, telling me about these things that is happening, that you want to help me out, to help us to solve our problem. Now you're putting my fucking picture on Facebook. What is wrong with you? Bamnin, can you listen to me for a Can you listen to me just for a second? When I hold on. Hold on. Can you please just give me a moment because it's like now you are sounding rude, right? When I called you, hold on. Can you give
Can you give me a second to talk? Can you give me a second to talk? Right. When I came to you, when I called you, I said, I have your ex-wife. There is a story that has come to me, right? And you asked me in concern of what? I said in concern with your child, right? And my picture on your Facebook page and my daughter's picture. I know, Page. You want to be popular with my stuff now. You know I can sue you for that. That's what I'm going to do. Oh, you okay? All right, Mamini. Let's do it this way. Let's play your game, right? Let's play it the way you want to play. I'm not playing my game. I'm asking you. You're the one who's playing games. Why? No. I'm not even playing games, right? I told you, but I came to you because I wanted to hear your side of the story, right? What story? Your story. Because you guys, you're in it together. You don't. I'm in it together with who? They in it together. Why is my picture and my baby's picture? You should ask your chibvunza imaive mwana wenyu. You don't have to ask me. You don't have to ask me mabvunza maive mwana wenyu. Anditi kuti why picture yangu yaenda ku Facebook yaiswa nani ava vanhu ndiani ndiyasvika sei ikoko munobvunza maive mwana wenyu not kubvunza inini. Anditi because andizive maive mwana wenyu andizive inini. Right? Okay, that's a good thing. Exactly. You don't know me. You don't hey. My mother's name, and you put my picture on my Facebook. Who put your picture on Facebook? Iwe. Who put your picture on Facebook? Taurana maive mwana wako ndo vaunza vaisa picture pa Facebook, right? Maive mwana wako ndo vaisa picture pa Facebook. You see now, this is guys what we are dealing with, right? So guys, baba ve mwana, mai mwana, maunza picture ye mwana ya baba pa Facebook mukati kandwe saka baba ve mwana vati voda kutisungisa totoenda kujere imotogadzira kuti ndende kujere imi neni toto ndikutaurire the reason why ndaita izvi is because ndakaenda kupolisi vakanditi tsvaga vanhu vanokupa address yepaanogara anditi nyaya yangu itori kupolisi polisi yakanditsvaga address yepaanogara ukawana munhu chinzwa okay now listen now that is watching chirega ndichikudzai izvi andika now that ari pano let me tell him straight away atikatira phone right mai mwana ndine address yepanogara murume wenyu ndine nhamba yepaanogara ende ndine munhu achakuperekedza ipapo mazvinzwa ndanga ndatoita mainvestigations ese inini parogara murume wenyu paari kushanda andichika ndine munhu ari kucape town andatozvitsvaga kudhara achaenda nemi when are you prepared to go to Cape Town ndokuita hook up nemunhu uyu munosvika parogara murume wenyu because if you still remember correctly guys ndichitenga kutaura nyaya ndataura kuti pane information yakawanda yauya but handina kuda kudi kuti ndibate nyaya iyi because it had nothing to do with mai vemwana nababa vemwana tikuda way forward anditi but now ndandine vanhu vangu kudhara vanda ndatobvunza nezvemainformation anonzi Lawrence kau ndikunyepa anonzi Lawrence nhari exactly handi mazviona ndandatotsvaga kudhara ndichakupai munhu okusvitsai pabasa pake paanoshanda ndokupai munhu moenda nepolisi iya kumba kwake because clearly this guy is a pervert and a psychopath and he is very rude and a bully right now imimi amai ndandakurambidza inyaya yekuti musaye imbonire zvepolisi ndakutozvitaura pano because he is here and iwe gudo iwe wakatarisa anditika ndandamuudza kuti inini ndichataura namadam kuti nyaya yepolisi ngaistop you brought the picture mukaisa pa Facebook ndimi and everything not me. I even told him I don't know you, I don't know him anditika you came to me, I did not come to you, right? Ndatomuudza kudaro ndikati because nyaya inoda kuti itaurwe anditika saka imimi akati no I'm very free akandipa side rake renyaya yataura zvandakubvunzai pano mukakonfirma right saka pane ndikatomuudza kuti pane macharges aripo one Interpol mukadzi wako akatoripota neInterpol that I told him because iwo wakatora mwana without the mother's consent and the mwana is only 5 years mwana mudiki hauna kuba hako mwana uri baba vemwana asi the fact yekuti wakatora mwana mai vasingazvizivi mutemo haubvumi it's a crime on its own
ndatomusanangurira ndikati chakazva tiri kuzama kuita ndezvekuti imimi mofunga kuti muite move forward andika mufambe pamwe chete. How can you do that? Andika imimi zvamunokwanisa kuti muite ndezvekudai so mowirirana kana muchidzosera mwana kuna mai kana muchitaurirana kuti no inini ndinoda kuti tidzokerane kana muchidii dzimwe nyaya idzi moita saizvozvo moona moita inonzi co-parenting tikatowirirana though hake ari musalad anenge achidangotaura nechirungu anditi maona. So he will not move pekugara. Don't worry guys, pabasa pake chero akamove pekugara kubasa kwake hamove. Information yake ndinayo yose yakatokwana. Basa imbacha muva asibasa chero akamuva pabasa chaipo hasi kumuva. Ndichakupai pana sisi vake vamanogara ku Cape Town ndikunyepa. Right, you see kuti ndine information yose ka pana mai vake vari kugara ku Cape Town vanove ndo vari kugara nemwana presently ndirikunyepa kana vamakambochinzwa. Saka information yose ndinayo but ndanga nchiti musolve zvakanaka muri tu pasina vana mai ava vana sisi vana chi as now that he has proved ataurike naye ndo problem yake akabuka mufanana ndo mataurira anongoita iyaya akafanana nepolice ndo mataurira anongoita iyaya he's so rude saka unosolva chini munhu akaita saizvozvi. Right, so he has left us with no choice. Iwe gudo iwe murume iwe uri Cape Town inini ndinogara muno muRustenburg kwazviwa ndakada kumirira namapurisa ako because pana mufonera ambo nditanzi should I engage my lawyer ndikati uno engage a lawyer Ray iwe usina kubhadhara maintenance yemwana Right, now guys as parents we are now worried tese kuti mwana ari safe here because you have seen the kind of a father that he has. You have seen the kind of a father that he has. So I'm now very much worried now. I'm now very much worried kuti mwana kwaarika ari safe here kana kuti mwana apparently zvake iye asiri anogara nemwana. Mwana iye anogara pake, mwana anogara namai vake ushu. Mai vake vane nyaya dzakawanda dzandinadzo vandatonyatsoziva kuti vari papi. Mwana wako I'll tell you, I will lead you straight pane mwana wako, but before waenda pane mwana wako ndoda kuti umbotanga waenda iwewe nepolice neinterpol iya anditika straight pane mwana wako anditika uchaenda nemunhu straight pane mwana wako iwewe because clearly aramba kuti ataurwe because apostwa paFacebook. Unopostwa neni paFacebook ndomuziva handikuzivi I don't know you. Munhu waunotobvunza kuti wandipostire paFacebook mukadzi wako ndiye waunotobvunza kuti kwazondisirei deyanga ari munhu anonzwisisa amira apa ati right mai mwana vamuripo ipapapa no problem ko imi Facebook mai ava vazoindi nyaya yangu yasvika kuFacebook zvafamba sei motaurirana because ndina ndikuzivi mose andakutsvakai ndimi manditsvaka anditika saka now iye arida kutaza takapusaka eSouth Africa inoi kungoti iwe murume iweka uti ukwane wazviwa takato iwe murume iwe ndatopedza newe so kana uri munhu anofunga ufungisise wazvinzwa but don't worry we are coming after you. Oh, now we hope your ex-wife handi watitozivana hanzi you are in it together ndo zvataura nditi so inini now ndasingatori side because I don't know you, I wanted to be neutral saka enda kuside kwako ndo chigame chatovepo indatove kuside kwako Lawrence Dongo zosa mwana ende wakaba mwana ende zvekudzima foni ka azvibetse I know where you are presently watamba wrong person isha ndatouya kwauri ndine information yakakwana ufunge yakatokwana paya but tachidangotite pachivanhu vakuru saka todi toita izvozvo ende muSouth Africa muno muguys regai ndikudze ichokwadi because nyaya yemwana it's a very serious offense when nyaya ichi-involve mwana it's a very serious offense. Worse still akambotofonerwa nepolice ende azvikonfirma akanzouya police station akatiza akaswitcha off phone yake right anga achitotsvagwa nepolice akatombozviita atigara muJoburg muno azviita kudaro kana ndobva ndamendera kuchildren's court apa atofonerwa naMajor Street akandidzosa mwana iye ndikupa 30 minutes dzekudzosa mwana iye akamudzosa mwana because anga atya kusungwa saka apa azvipinda futi. All right guys, nyaya mazvinzwa isi semadiaries tinenge tisina hondo hanzi this guy will harm the apana munhu anombopa zvanomboita mwana wake musanyepa guys don't lie hakuna panomboita zvese izvozvizvi hakuna so nyaya iripo mai vangu vatsvaga mwana wavo anditika so kana utsvaga mwana wako even ukaenda kukumbule kaya muno muSouth Africa let me tell you kune vari kudiaspora
vari kudiaspora ndida kuti muteererese handika there's nothing wrong that this lady has done. Muri kunzwa muno muSouth Africa muno kune program inonzi kumbulekaya yevanhu vanotsvaga vana vavo, yevanhu vanotsvaga nababa vavo, yevanhu vanotsvaga namai vavo, inotobuda that is broadcasted on TV, right? Vanotobudisa mapictures emunhu, vanobudisa mapictures evana, vanobudisa mapictures emunhu ari kutsvagwa kusvikira vavo awanikwa nachibuda every week, anobudiswa every week kusvikira vamuwana. This is exactly what we have done. Hatina TV yedu isu Facebook, taisa pa Facebook kuti tsvake mwana, handiti titsvake pana baba tavawana, mwana tamuwana. Saka mitemo yekudiaspora yakasiyana nemitemo yemuno muSouth Africa guys. Mukaziva ipapo munozogona kunzwisisa. Pa Facebook takati kutsvaga mwana, post yemwana it's a reported matter already. Vangatsvaga mwana wavo. So for people kuti vazive kuti mwana ndewababa ndevapi, she had to post. Zvinoitwa even muno South Africa muno it's even allowed. You can post a picture yemunhu wauri kutsvaga. You can post a picture yemwana wauri kutsvaga. Handika kusvikira vamuwana. Zvinotoitwa muno kune program inonzi kumbulekaya in South Africa. So basically hapana chiripo, hapana nyaya, picture yakati bvisi, picture yemwana tisi kubvisa, tiri kutsvaka mwana kusvikira mwana awanikwa. Kana mwana azowanikwa, tobvisa picture yemwana, tobvisa picture yemurume. For now, mai avava vachisunga kuenda ku Cape Town kunotora mwana wavo kati kupolisi kunotsvaga mwana, handitika aisi mhosva. The pictures will stay there. Tichitsvaga chi kusvika vasvika pane mwana vazodzoka nefeedback kuti mwana ndasvika pane mwana ndaona mwana wangu tokwadabura. For now tichiri kutsvaka Lawrence paari, handitika though tichiziva zvedu kuti ari papi, handitika. So yeah, mai mwana, thank you very much. I tried my best kuti taura nepano aramba, handitika. Saka guys, imimi chomoita chingopedza pano moya ku WhatsApp yangu yai, handitika ndoita 3-way call nevanhu vandinavo, handitika, because inini zvandotita guys nditanga nda investigate kuti azvina mhosva mukati here, zvinosungisa zvasungisi, hani munoziya. Saka hapana kana mhosva, musavhunduke zvenyu, hapana kana mhosva itoripo. Hapana kana mhosva itoripo, handimboona vatori right zvavatoita mai avo. Ini ndakuchivahuka apo manje nemunhu ari kunovasvisa pane mwana wavo, asi musaenda moga nemunhu, handitika munoenda through the police, handitika. The police moenda kupolice station yamakaenda kuya moenda chi mosvika moenda nepolice moti munhu tiri kuziva paari, handitika mosvika nepolisi yenyu ipapo. Kana kubasa kwake moenda kubasa, ndichakuudzai paari kuwanikwa kubasa, then motangira ipapo. Handiti right. Saka guys, thank you very much for today. Imi vana baba vari kutora vana, itai co-parenting nevabereki venyu, musatore vana mai vasingazvizivi kuba imhosva. Uyu murume already he committed a crime. Yakatoita kuna unga singazivi. But this time angotaiwa is a fellow Zimbabwean brother, and why can we not reason with him zvakanaka? Inise munhu angachida kuyananisa oka, handimuona kuti vaite co-parenting, handi akanga abvuma. Saka now pane azouya kapano akaona kuti aiwa picture yaiswa ku Facebook namai, kwete neni namai, because ndandivazivi vana, handimuona. Saka azotora his frustrations on the wrong person, right? Kuti avharidzwe kuti nyaya isataurwa, handiti. But zvisinei tochisiyira nyaya iyi kupi kumutemo ndo uchazongoti udile naye zvakanaka. Hanzi simedi call him back. I don't think we should call him back. Isusu tatopedza. I don't think we should call him back because irrespective taita. Isusu toita online reality TV. Chero dei anga ari serious sei. Handitika because the picture yasora iripo. Handiti kana aine achida kuzodunisana na mai vemwana kuti kwewe wakazoza picture yangu pa Facebook onesana na mai vemwana uchisa ne mwana wedu anga chisitara nemukadzi wake vonzwisisana, not kune vanhu vasingaziva, atizivisa timuzivi, anti mazviona hatizivi. Saka hatina chatichamufondera bheki kuti tichaura naye, handika akajambisa mwana bhodha asina mapepa, imhosva yoyo pachayo. Interpol yagara yanga ichitomutsvagawo kuti vaone kuti ari papi, but ndavatangira veInterpol, ndavatangira hangu kuziva information yepano basa bake paanowanikwa nekumba kwake, because isu tachita vanhu hafangu kusungisana. Vabereki vemwana is not about them too, it's about the kid, and it's not them too, it's about the kid. Chero kwatilda chako chero mukaenda kupi vana Star FM maplatform mahombe vanoti baba apa mai apa mwana wacho dzimongo chera chitove papa nyaya ichitaurwa,
handitika kuti saka imi mai chichakazoitika mwana uyu zvikafamba sei handiti ndakatiudza teti tisingaoni vana vanenge vari panditi baba vanenge vasipo vanenge vari panditi mai vanenge vari panditi zvese zvichingoitwa pachena bvuu handitika ufuchi adi iye warwadzi wake kuti atore mwana but zvisinei hapana kushata isati chamufoneri back mai kana mainda kucape town muzodzoka nefeedback iwo pasha tangoita live yoyi nhasi mundiudze ndiposte zvakare pikicha yake pano pane mamwe marecent pictures akandaona ndopostazve pano imi muchidzoka pano tadzoka nefeedback yemwana yamai vaya todzoka pano modi mochichisazve pano iye takamunanika apa mwana yedu atete singasadi asi iye toda kumbomunanika izvozvi tichibva pano toda kumbonomunanika kumvengevenge kuti vanhu vari kumvengevenge vatibatsire kudii kumutsvaka so Lawrence Dongo if you are watching 5 minutes unenge wakumvengevenge kumusha mukuruko ndokwaunenge wave ikoko wazvinzwa ndokwatinenge tave newe ikoko pano waramba kurizina pane vanhu vakuru waramba kurizina nesu saka guys thank you very much mai mwana tobatana kuseri izvozvo alright maita basa sharp bye right so guys ndo nyaya dzacho idzi tine mushurugu watinaye pana unzi Lawrence Dongo mushurugu yanga achida kuhlisa vanhu amene varikuda kufona kana varipo vanoda kufona tisati ndabatana namai vemwana because she needs to tell me kuti vanoda kuenda rini anditika and then I organize don't worry katiza pamba kubasa vachadzoka nefeedback and this I'm guaranteeing you vachadzoka nefeedback mai vachikudzai kuti mwana zvafamba sei and what not Lawrence haana kwangatiza achienda aiwa this time ka watoita Lawrence watoirasa zvakasimba because hauchisina you got nowhere to run unless uri kuvhara pakambani pako paya pamaoffices pako wovhara paunoshanda ipo paya handitika ndatokupa clue yekuti uzive kuti ndozvinoita basa rendi I'm giving you just a hint kuti uzive wavhara pamaoffices pauri paya wavhara ipapo then yes you can baleka kana uchingovepo chete tinewe ende hatisi kuzokusiya rore hatisi kuzokusiya right amene kuti vari kuenda vamwe vada kufona namba yekufona ndaisa iyi timbopisa baba vada kumbopisiwa picha namba yekufona iripo guys because ini ndatozobhilivha mai ava but handichandiva hangu kumhanya kutora nyaya ndisati ndanzwa ende chandaona anyengerwa kunzi usaenda kulive so the only way was for him to come and because he knew anga achizviziva ndamudza kuti hatondizivini paabvunza kuti simeli vekupi ndikamuudza ndikatomupa newebsite ndikamupa inonzi chipi link yegroup rinoi ndikati ndakupeji apa unotsvagwa ikoko uchationa ikoko ndokwatinotambira mukadzi wako ena ndimuziviwa handikuzivi ndangotiwo tiuye titaurirane savanhu so anga achitozviziva asadake kunyepera kuzungaira muimba yeraundi zvinhu zvaanga achiziva kana vane varikuda kufona guys ndisati ndavhara show namba iyo fonai right tina top fan panapa kola hello oh kola hana network iri ngoti reconnecting okay saka guys tichaenda kujere manje loya uchauya kuzondiwana kuzonditora kuno kumanje vanotamba ndingosungisa vanhu shu vanofunga kuti zviri nyore nonga kuti ndinongosungwa sekuseka sekutamba sekuseka just because wati unoda kuti ndisungwe zibenzi remunhu ziguvhu rako rorodhongo right varida kufona guys ndakuvhurira mukana fona itione hello kola akufona back Lawrence is calling back todaira yakana torega Lawrence akufona back todaira yakana torega todaira naiwe uchiri kudeya nditi wati haudi kutaura nesu tisiye unodei pano siyana nesu wati haudi kutaura nesu iwe rorodhongo Lawrence wakufona wati hadi kutaura nesu regangi mukati hanti wati hadi kutaura nesu naiwe akufona unodei what do you want from me I'm waiting to piss you and to take you down you are calling me now I don't want your calls chibenzi chemunhu akufona uyo batai makadaro iwe usati ndakamirira kuti uye neloya rako ndakuda kuchikupisa manje Lawrence wazvinzwa ndakuda kuchikupisa I want to show you who I am stupid man
I want to show you who I am, Lawrence, because I try to reason with you, right? But you're a fucking idiot, you're a fucking nonsense, you are. My picture on Facebook. Do I know you? Do I have your pictures? Why can you not ask your mom, your my name on you are on live right now, Taura. Oh, that's a good thing because that shows how much stupid you are. You are stupid. You are the one who's very stupid. You and your family. And you know what? You know what I'm going to do? This lady. Listen, Lawrence. Lawrence, listen. Mahure api. You are telling it. You know what? Actually, everything that is happening here is recorded. You are very stupid. You are very stupid. Ukuti mai mwana wako hure. Hauna kukwana iwe Lawrence Dongo. Mai tenda kukupa zvifobu. Amira usakate mira tutaurirane pano. Uri dongire munhu hauna kukwana iwe. Akata. Lawrence kakwai tosapota mahure panapa muri kumuwa Lawrence. Hello guys. Hello kola. Kola hello. Kola hello. Kola Tauraika. Kola hello. Hey, true right, Murisei. Hey, network yava isikuita ndakuva dropa ini. Avasikunzwika. Lawrence, akuramba chingotofona nesu panapa kuti kwaiwe wagwadziwa kuti tatoza pari tichakuwana. Lawrence, we are coming for you. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Hello. Muri right here. Hello, how are you? I'm good. Muri saiko. Hello, Mukundiza. Tikukunzwai. Okay, Sis Melly. Musatambire mu ground ra Lawrence pano kuchukai. Just keep quiet. Imi saka muruda kutisekerere munachiudza umwe mukadzi kuti ihure pano. Muda kutisekerere munachiudza umwe mukadzi kuti ihure. Kuti hanzi munosapota mahure tosekerera guys ga be serious. Be serious. Be serious shu. Be serious. Tisekerere munhu achitaura kuti mutiri mukadzi umwe ihure panapa. Tinosapota mahure. And tisekerere. Be serious guys. Musa atokutadzai zvaari. This is the real Lawrence yamatoona. Ndiri right Murisei maiwe makoza acho. Taurai. Zvakangoma wedwe ndo zvatinogara tichitaurirana wedwe kuti kana uri musituation dzakadaika kana uine munhu akaoma musoro sarori dongo haikona kutaurirana anything naye kana kunzi kudzokerana nemunhu akadai kuzvisvingira padhoo chaipo dhoo riri open ya munhu anenge achizvisvingira padhoo kana uchida kugara nemunhu akaita seiyeye dzimwe nguva tinokanganwa kuti kuita let go is the best because ukaramba wakapfumbata chinhu usingavhure maoko ako unoreceiva sei wakapfumbata saka I applaud that woman wokuti haasi kutomboda kana kutaurirana naye kuti adzokerane naye uye agarike naye ndiro ridhongo chaiyi anotomuziva. I think you know what happened here is like Lawrence was watching the life from the word go, and since anga taita appointment yekuti I'll call you, anga achinzwa zvese mukadzi achitaura pano kuti andichadi. He had it himself because according to what he told me in the afternoon, anga chiti ini ndiri kuda kugadzirisa zvinhu. I'm willing kuti ndigadzirise zvinhu nemukadzi uyu. Andi muri kuona. Saka paazobuda achinzwa pano kuti kwanzi mukadzi achitaura ini andichadi. I think that triggered memory yake kana kuti trigger meno hasha maari kuti ina handichadi ndikandichingonotuka kuti munhu ihure. Tisekerere munhu achinzi hure. asi ngatichidzidzai sevanhu vevakadzi ngatichidzidzai paincident yakadai so zvekutsvaga kuisa munhu
dhodhoro kana munhu ane attitude dzakadaika, we as women we should just let go. Open our hands and see what we can get rather than kuramba takafumbata kuti chitori chidzidzo icho chinyaya yake. I would just encourage women kuti let go zvisingaite. Unotoona munhu atori nani than kuramba wakafumbatira munhu anoti yatidzokera uye azokudzokerana naye. But all right, taurai. Ndachida kuti pane insurance yamambotaura ndinokwanisa kuti munombichana. Taura yenyu mama. I'm also encouraging maZimbabweans weduwe ngatitorei mapolisi weduwe. Nyaya dzekuti tinongoramba tichidzoka kwaSis Melly tichikumbira ka. Asi kana vanoridza vauya nagindingindi tinomhanya kunobhadhara 100 rand dzekuti tipinde tinoona munhu ari kuita gindingindi anongoita for a few hours tobuda toenda kudzimba kwedu tichiregera kutouza 100 iyo kuita mapolisi. Weduwe ngatiitei vanhu vakarombeka, haikuna vanhu vanongogara tichingokumbira chete. Zvekukumbirawo kuma fellow Zimbabweans, weduwe ngatirongekei. Funeral police, once you are born, what's left is to die. Ngatitorei funeral police haikona kuzomirira kuda kusounda wedi kana kwaitika chinhu. Nekuti rufu hapana anoziva kuti runouya rini. Ndizvozvo. Hey, thank you mama, thank you very much. Okay, ma. Pakaipa makosi. Kola hello. Kola hello. Yes, hello, Sis. Muri right here. Sis Melly. Ndachida kuti big up to you. Mavagona baba, magona kupindula as a woman. Let's support one another as women. Magona, I'm so happy for what you did. You show him what you don't even care about him. Mamuratidza. No. Kumira nevamwe vakadzi tinotenda nezvamaita norezi mamuratidza kuti you don't even namata him, mamumudamate, mamuudza, mamupa peji yake kuti amuri ega. Izvo zviri bisi kubvunza mukati muupenyu wake kuti amai avakamira sei. Mamuratidza kuti there are women out there vasingatye vanhu. Magona ndinotenda nekubatsira kwamunzita. Sis Melly, Mwari vakutungamirire. I like your braveness. I like your attitude. Yamamuratidza magona Sis Melly. So takunzika tosapota mahure zvena vedu tirega kusapota abiye yedu erakadzi asikana. Munoziva murume ari kutaura neenga. That's the word yatinofanira kujairira vakadzi kuti kana pakaita problem murume wako wangoshirana naye mumba anongokuti hure. Word rekuti hure harishamisi Sis Melly. But I like the way, the attitude that you showed him. Kuti no, this is high time we must stand up as women. Iro hure iroro racho iroro rakutorerawo matani. Gamupe mwana wake period. Yes. Yes, thank you for helping other women out there. There are some other women who are so scared because what, but you stand as a lady, 1 out of 1,000. Mamurati Florence. I'm sure a girlfriend yake mkazi yadaro. As a woman, she was not supposed to Sis Melly some kindle mashoko akutaura for what? Magona Sis Melly, I support you 500%. Yeah, I know kuti atingawirirani tese zvatiri but kana ari mumwe abiya wedu akanganisa katinozomutsiura tachoga but panguva ino kuti disrespect tivarume ava vanozotirespecta sei kana isusu pachedu tichipisana vakatarisa but tichipanana achitaurwa mazita and we can't even stand for umwe wedu varume vacho vanozotirespecta sei. Akutaura kuti hure wakaita naruka mwana chakuda kutipa munhu mwana wake nometa kuti hure but bring back the child kuhure ndozvatiri kuda bring back the child kuhure. Aiwa regai tifambe nairo Lawrence chamutaridza zvake kuti haisi nyama achazotaura zvake zvake I know kuti achafona zvake yuko adzikama ende iye anenge ari palive tinaye right now tinaye pano aripo that's a fact tinaye pano so achazofona ndadonha manje akuda kutaura neni and inini now I'm not gonna be attending to him no
because inini tinofamba nemadiaries. I'm not gonna attend to him more. Ndatigara ndatokuudza uri pano iwe Lawrence kuti pauchada kuzondifonera ndaandoga usandifonere because ndichakupisa. Anditoona ndichakupisa chaiko chaiko. Aiwa kunzvekezveke toda kumuisa. Thank you, Sis Melly. Aiwa tinotenda mama. Sharp. Good night. Right. Pane umwe warikufona here? Pane umwe warikufona here? Chiri kuitika ndechekuti Lawrence, you are here, uripo zvako pano, ende tichatamba newe kusvika zvanaka, ende iwe tiwe tichakuposta kusvika wanaka, ende tichikubata futi. Haisi nyaya yekupostana chete aiwa ka. Haisi tombori nyaya yekupostana chete. Inyaya yekuti iwe tichakuposta tigokuvinga chaiko chako paunoshandira paya handika nepolisi yacho iyoyo handika tigoita zvatinokwanisa kuti iwe usangane nemhosva yako yawakapara. Wakapara mhosva. Kola hello. Sis Melly vaswera sei? Muri sei? Ndoda ngokupai sando dzenyu madhayari naSis Melly wedu. Aiwa Sis Melly makatikoshera shemu. Ende nenyaya yaLawrence Dongo uyo. Aiwa uyo tipambwa. Hakuna baba wakadaro. Ndoda kutenda kuti ambuyawo vakanyanya vekunorova mai vake. Zvangoratidza kuti unhu hwake nemunhu akamurera vakangofanana idrodro. Dai akabva kuvanhu vane hunhu angadai asi kuita hunhu hwaaita. Saka sando namai vakarova mai vake uko tinovapa futi sando. Saka isusu futi tiri kwamakazini kuno Cape Town kaisusu. Dai zvanga amaingotiudza paari pacho taigona kutongomusvikira because pachazobva amai kwavari kwavanenge vachotinonokera. Saka isusu semakazini akapimbika katirogona kutongotanga tatomupedzera tega tatora mwana isu makazini okutamba. Chinoitika ndechekudai now since nyaya iyi yakaripotwa handichimaona tikati we could have done that izvozvi noti ndiri kuziva location yake. I could have even done that ndiri kuno kuti tinongotuma boys riri Cape Town handitika roenda kunodii kunozviita, but now when the case is reported let's do things by the book. Hanimaona tanga tatomunzwira hasha taitogona kutorara tatomusvikira zvamai mhanje chaizvo because anozviitisa. Saka nyaya yakaripotwa kuti nyaya iyi ifambe zvakanaka, mai mangwanisa vadzokere. Lawrence Dongo is calling me. Lawrence Dongo, stop calling me. Stop calling. Aona kuti atamba nevanhu vasirivo vanozviitisa. Lawrence, stop calling me. And not achataura newe Lawrence. I've got nothing to talk to you. Get it, drop it. I've got nothing to talk to you about Lawrence. Otherwise, it's my cousin Nikapa. Thank you, Sis Melly. Ngazive Lawrence kuti tomutsvaga ufuti tikatongomwana togona kumupedzera mapurisa usara asvika istadhana yekudhara. Yeah, but now ngatite zvinhu zvine mutemo first mwana tangaiswa kuna mai vake. Alright, Sis Melly, aiwa tinotenda zvokuti nechirongwa chemadhayarisi amakanyanya. Thank you my sister, thank you. Munhu ari kuisa angry face ndi Lawrence iyeyu because uri kufona apa unofona handitauta bye taonekana wainda kaiwe tochimirira purisa rako kuti richiuya handitika tochimirira mapurisa iwe taitana bye usachandifonera taitana bye kana uchida kundifonera iwe wega undifonere next shora takatidzokerei palive because iwe pawati mukadzi uyu ihure wazvitaura palive handiti. Saka iwe watodzoka pano wozogadzirisa mashoko ako awataura kuti aiwa mukadzi uyu asihure handitika ndimai vemwana wangu tozotangira ipapo kana uri kuda kutaura neni. Kwaiko zvino hatichakwanisa kutaura newe because iwewe haungadi kutaura nemahure handitika ari kusapota mukadzi wako usho hatingakwanisi kutaure newe. Saka usandifonere, I'm not gonna answer. Nkuti wakudondinetsa kachindifonera undishasa pisi yangu panapa. Kola hello. Hello Sis Melly. Muri right here. Hello Sis Melly. Hello tiri kunzwai muri right here. Kola muri right here. Tiri kunzwai. Shiri sei Sis Melly. Ndiri right muri sei. What's going on? Amena zviri kuitika network. Kola hello. Network yake iri kunetsa. Tiri kunzwa. Mirai makadaro, mirai ndichegwisa paningikiri pa loud. Mati. Tati murume yada kuzorakidzwa kunze
blackberry apana munhu anopinda mubhawa achiorder blackberry mubhawa ndizvozvo chaizvo. kana ukaona kana mukadzi wako akazvevhura achiitwa zvanenge achiitwa kasi kana akatokupa mwana pasiti Sis Melly murume anofanira kurespekta maiziya ndizvozvo. kuri kuzimbabwe masiteni taibva tamba tamupfekedza saize bhutsi isingakwani Dr. naye basa renyira muri kuita Sis Melly asi uyo Lawrence yo anofanira kunyatsokudhidwa naye zvakanaka ndizvozvo. aiwa maita basa Sis Melly. All right, thank you very much caller. Okay, bye. Guys, mirai ndimbokudzai chimwe chinhu 1 chisingaputse ukama. Regai ndikudzai chimwe chinhu 1 chisingaputse ukama. Handiti kune vari kuti I'm trying to solve nyaya. Handika I must be the bigger person and answer handika to Lawrence, right? I've given the platform, but now I'll be accepting and allowing bully pano pa group pano kuti murume apinde pa live azoudza umwe mukadzi kuti anzi bully, all in the name of I am hosting a live. Ndinogadzisa nyaya kana chida kuigadzirisa zvaari kuita izvo ari kufona ndi why is he calling me? Anogadzisa nyaya ndika achagadzisa nyaya ave down zvakanaka. For now I'm not going to allow him to come and bully vakadzi pana pa Facebook achitaura kuti mukadzi uyu ihure muri kusapota mahure. That will be wrong of me. Andika you can call me names, you can say kuti I'm biased or whatever, but as for now I am standing nembiya wangu mukadzi. Andika nyaya yachona sezvazvirika kugadzirisa ka tanga tiri kutingogadzirisawo nyaya, but already Lawrence paari ndikupaziva. Andika mai nemwana wangu asingazivi, but ini ndiri kuziva nepabasa pake paanowanikwa ndiri kupaziva. So kusigadzirisa kana kusagadzirisa mwana ari kungoendwa polisi kungoendako ndo ine final say. Isatangotingwa zvitoo pachi sekuti vanhu vekumusha vese andimaona ene nyaya yaunzwa pano andimaona. So kana asingadi we can't force him, we can't dance to his tune achidisrespecta vakadzi pano kuuya kusitira kuti hanzi muri kusapota mahure munotaridza kuti ndo zvamuri urewo because muri kusapota mahure. Then sorry guys, sorry to disappoint you, sorry. Lawrence Dongo anechandotaura naye Lawrence achazondibatashira kuti ndakuda kuti nyaya ichitaugwa todzoka pano asingasatuki mukadzi wake uyu ex wife uyu mai vemwana wake todzoka zvakare pano otaura nyaya yake zvakanaka. Ini nyaya yava handivazivi vese vari tu handivazivi, tomupa platform otaura zvandida kutaura handi totaura nemwana uyu mukadzi uyu handitika otherwise guys nemasvikiro akaita murume uya mukadzi uyu ari kuramba kudzokera nemurume uyu. Don't you think there's something zvaasiri kuda kutaura mukadzi uyu? Mamuona murume uya imimi makashika handi but mukadzi still ari kuti handidi kudzokera handidzokeriko. Handika chakaita kuti mai varohwe chii naambuya amai vasumuke vaende kunorohwa zvibhakera naambuya chii? Pane nyaya apa, pane nyaya. Saka ngatiregei kuti anzititi mukadzi toda kugadzisa nyaya togadzisa nyaya. Makazvitarisa Lawrence adatotaura kuita chishurugu pafamily ishi because mukadzi uyu ari kuno South Africa asingazivi kuti kune vakadziwo mazimbabwenzi mashurugu ari muSouth Africa handiti. Saka we are not going to dance to his tune. Hatidance kuchini ya Lawrence isusu, hatidance kuchini ya Lawrence isusu. We are just a platform. Tachida kugadzisa nyaya but aramba au yakadedza mukadzi hure and what not pamberi pedu, then you expect me to be the bigger person. Tikumunyengera here Lawrence? No, just kumunyengera because tine mawhereabouts ake, ndinawo mawhereabouts ake and police yanga isiri kuziva because captain yakakura but ndine mawhereabouts ake. I'm not going to allow somebody to bully munhu pa live where is still achibhula mukadzi uyu pa live mese makateerera motanzi be the bigger person. You are wrong guys, not me. I don't do that. Diane kola hello. Hello, Maswera. Taskara Maswera sei kola. Taswera, I think vakadzi vose vari kufona vari toxic havagomubataridza vanhu. Ndiri Lawrence manjeka ndinobva ndakurova ichekusere because mwana ndinoitinaye ndongokuendera kupolisi ndokuudza kuti mukadzi uyu muno mudiaspora ari kutohura ende mwana wangu ndosikira sefiti yake then mukadzi uyaya wamuri kusaidzira meso tobva ashaya pava. Saka imi muri kufunga kuti wedhi renyu rekuti muenda polisi kunotaura kuti hanzi munhu ari kuhura ndo rinotogwa nemapurisa? Mukadzi uyu ngaazigame ane dzungu risingaiti. Ane dzungu? Alright, imirai imi hanzvadzi muri kuti mukadzi uyu ane dzungu aita sei? Hanzvadzi kumba kwenyu mune mwana musikana here kumba kwenyu? Ndinaye mwana musikana but mirai kunditi kwai but iye handika imbondipindurai hanzvadzi yangu. Mune mwana musikana, mune ana sisi vasikana here kumba kwenyu? Right. Saka imi mukadzi uyu akatsanangura nyaya yake anditi Lawrence
amhanya mati ati makuti mukadzi uya nedzungu Lawrence haana kana chada kutaura haana chada kurizina apa saka mai vaita dzungu pakuti vaexplaina nyaya yavo kwamuri ndiya mama akamirira unobva mataurirawo kaavana kana respect mai avo zvekuti Lawrence kana ari mumwe munhu anozvikira kana sevisi yemwana wake isusu takambofanana mwana but uipandiuchendipa respect saka haukamu tozoya uchizotora mwana ndofunza kuti mwana wangu ari safe ndipapo saka imi muri kuti mwana ari safe kuna Lawrence Hola, hello. Oh, wadoni. Right, there goes. Ona imanje. The what zvatiri kufaila kuita isusu vanhu vechikadzi kumiririrana. Umwe murume auya akamirira murume abiya yake. Umwe murume auya ari kumirira umwe murume abiya vake. Isusu vanhukadzi. We are failing kumirirana tiri vanhu vechikadzi. Come on guys, can we not learn one or two things pazvinhu zviri kuitika apa? Can we not learn one or two things? Varume, I'm not saying whatever that is saying, that's totally bullshit. But the fact that ari kuya achimirira murume abiya yake. Kwa isusu vakadzi, why can you not do the same? Hello, Kola. Mati, Kola, makatotsamwa, Taure. Ndambokola ndikadropewa. Aiwa man, handisi chaitika chi. Ndambotanga ndiri kuside rababa because kana munhu akati handichakwanisi kuchengeta mwana akandoisa mwana kwambuya if the other parent is still alive he has got the right yekunotora mwana kuti achengete saka ndatanga ndiri kuside kwababa asi pavazouya paniapa ndazoona kutoti aiwa uyu munhu uyu kana wakonewa baba wacho ndosaka ngasingatomboengeji baba wakuti ndipiwe mari because this man is vile and violent saka imi sisimeli muri kutoita zvakanaka muchibatsira mwana but ndochida hangu kunzwa kamuri kuti aende nemapurisa kuCape Town ari kuenda kunodii kwababa mwana ndokwaari mapurisa anondoiteka namati nyaya iyi itori in the hands of the law or something ndizvo kumapurisa akandiwa anosvika naye kava haangaendega kunotora mwana zvenaikola anoenda nemapurisa zvo haizi kukoti here nyaya aiwa mapurisa akamufonera handiti akati uya kuno anditika tikukupa is it 4 hours or so kuti usvike pano vamai abva kujobheka anditi uyu kola akabva adzima murume uyo akadzima foni yake haana kuenda so mapurisa ndivo vakatovedza mukadzi kuti uya kuno Cape Town vanzwa munyoro kupero kuti anga ari papi but unfortunately paakasvika unosa zvinoitika kuno kuSouth Africa ndinogona kunge nichinzi Melly risiri zita rangu randakabva naro kumba handimaona ndosvika ndozvipa zita kana kuti tinokutula kunoku saka pandinopinda mumaflats kana kuti macontract edzimba ndira kushandisa zita rekuno kuSouth Africa rekuti tinokutula riya imi mosvika muchiti Melly hamundiwani handimaona so I think ndozvakaitika vasvika nemapurisa chinotsvaga chi pamaflats panga pataurwa kunzi pane mwana handimaona vakanobvunza munhu caretaker wepo kuti tsvagawo munhu akaregister akapinda pana pane seri kuti chakati munhu ndobva ashayika kusvika zatina munhu akadaro pano okay handatisingaziva kuda zvinosiyana kune mamwe countries because kune mamwe countries saka kana akanzi ake nemapurisa uya utore but isusu kwedu kwatiri kunoka mapurisa anotogona kutongonokuudzai kuti vangoya kuzoenforsa law and order ipapo uyo akaramba nemwana anongonzi he is the parent motonida kuenda kukoti kunosolva zvinhu zvacho but kana ikoko zvichiti mapurisa anokambana kunotora mwana kunoimwe parent aiwa kunoku nyaya yemwana iyoyi inotoinvolva child protection services achitoenda nemapurisa nevechild ivava vewachild wati neinterpol because murume already ari kutsvagwa neinterpol andimaona but isusu tiri kutaura nemukadzi kuti imbomira zvese izvozvo kana murume akabvuma kuti muite co-parenting there's no need yekuti usvibise baba vemwana wako zita nekuda kwezvinhu zvamunogona kutaurirana andimaona but now the way the attitude yaportraya pano I think mutemo since tiri kuza paari anongoisvika kupolisi because uyu mushurigwe wekuti akaenda ega mukadzi ushu handika anogona kunogumburudzwa anouraiwa handisi mashona ake kuita kudzokerana because murume waye ari kuda kutoita zveginya kana enda kuudza kuti anoda kudzokera munhu ndo zvakandiudza ini ndo zvakanditaurira kuti ndaida kuti mwana wangu ndaida kuti mwana wacho akura ane both parents vamazivazviti vari kuuraiwa ndokara dzinouraya vana imimelika stand up vasikana muri kutoita zvakanaka zvamuri kuita because sometimes aringa chiposta place zvekuti kana wadaenda ndiendese koti ugozodai pazvichazoenda kukoti rini anenge akutsvaga atokuuraya ndo vari kuuraiwa ivava saka mimi stand there for that girl uyu munhu uyu ari very dangerous uyu alright thank you very much
right. Vanhu vari kufona. Vanhu hanzi nachigunduru. Chigunduru chaga ine 170 people, 170,000 people. Aiwa ava ndibaba vaya vadzoka. Ndi Lawrence. Moro Lawrence. Moroi. Hello, Kola. Lawrence Moro. Ari kundifanira kuti azoteerera zvati kutaura panapa saka there's no need. Ari kutonagwa nokuto. Njakooma. Kola hello. Kola hello. Asi zva Lawrence. Are edweka abodo shu. Inzoi makozi ari kupinda. Kola hello. Hello Kola. Kola hello. Hello. Yeah, hello. Hello. Hello Kola. Murise. Ndiri right murisei. Hello. Hello Kola tiri kukunzwai. Mushe. Botaura na mshuruku aba. Ndati ndikabotaura mshuruku pakutaura murume akutanzi mukana respect chakaida kutaka kana yanga tuvire mani. Amena kutotara chirungu chatisingagoni satigoni chirungu toda kutaura chirungu chatisingagoni naye kuyatitaura zvinhu zvechirungu pano ngatichigoni chirungu isu. Mashuru esina Lorenza shari kari shamari ya Lorenza atori romo ngape munhu mwana wake ngaadzisire mwana wake jeri uchiga kuti atishirungu tokupekne pasa ari romo chete mukati atori right mwana ngaende kuna mai vake. Chiri kunetsa manje handisi kuziva isusu taitana babhai naye kudhara ko ndichaziva kuti ucharamba achifonerei zvadondinetsa kuti wakudei. Alright, indakutara kuti uripo pano ndoziva kuti aripo pano handitika aripo. Indatika nakuda kutaura achazondibata ndava 1 tisiri palive todzoka mukana ndabaya live button nhasika muzive kuti ndenge ndodzoka naLawrence todzokazve oti ndandatsamwa paya ogadzirisa nyaya yake tochimubatsira handitika kuti vasolve nyaya yavo zvakanaka because nyaya haisi yavo vari 2 vanava ndeye mwana 5 old child mwana ne 5 years handiti maona. Aiwa Lorenza itori mbongo isi tori kuno Cape Town zvekuti dai taingopiwa gume kuti tibate ku Cape Town totomusvikira totomupedze itori mbongo ishua nokurasha ichokwadi saka zvake zvekuti muri kusapota mahure chichi no kuti mukadzi wake ihure nhasi kopambo kufonera achitamba kudzokera namai anga asiri hure ndizvozvo ani maona. Alright Simeli. Alright, thanks very much. Andina uyar kufona uyu ndi Lawrence uyu ndi Lawrence atitodaire atichina chokutaura naye so far tatakutaura naye zvaramba atichatauri naye right now uyu ari kufona regatirege ipere kole yake tozodaira vamwe. Yeah. Right, tidedze vamwe zvedu. Ushu Lawrence gatikati. Kola hello. Hello Sis Melly. Maswera sei? Maswera seyo. Nyaya Lawrence iri kundibata singamboita mino kuti murume akaita sei. Nekuti pamhosva dzake idzi dzekuda kujambisa mwana bhodhi asina mapepa. Kidnapping akuita futi deformation achitanzi hure naye futi hure nekuti akaita mwana nehure kana zvakadaro ngatsvake shuwa vanhu veCape Town dai zviri kunzi nyaya isi kumapurisa dai vatomuendera shuwa because ndikutonzwa hasha mwana ane 5 years haasi kudakana nemafoto haasi kudakana nechini
Kutakusa mwana kuti mwana pedzira abuse ari maraini momo. Ndizvozvo. Nye kuti akatumira mwana 800 inorera mwana Sis Melly. Aiwa, zvokutumira 800 zvanga katongotisei maybe panguva iyoyo anga akaomerwawo handiti. But the way yekuti yazoita yekuya kuzoudza mukadzi uyu kuti hanzi ihure, muri kusapota mahure. Then that was wrong. And it's not like he didn't know, he knew because ndatomuudza kuti mai vemwana wako inyaya yei ndimi ani ndikazviintroducer inyaya yei kune nyaya yako yaunzwako andika but isu hatingaitauri nyaya iyoyo mozati ndamboti time muri kuremember ndataura time yekuti 4 ndikazouya kuma5 because atondiudza ndiye kuti ndinopedza basa na5 ndikataura iti saka ndinokufonerai kuma5 kwai ndopedza na4:30 ndikati ndokufonerai kuma5 masvika kupi mave kumba mukadzi wenyu aripo tiri panyaya yacho pashow pacho kuti nyaya itaugwe kuti azodzoka sei oti kwai mhandisire pafacebook zvinhu zvaanga achiziva he knew because ndataura naye ndikamudza anga achiziva haibenzi remunhu kwakuda kutyisidzira vanhu kuti vanhu vasaramba vachiendesa nyaya mberi haibenzi remunhu Lawrence uyu devakomana vamuvingira vambotanga vambomukuti wawa 1 2 kana regai nyaya yemwana ambotorwa first regai mwana amboenda kuna mai vake first mwana hana kana basa ava ndo vanasina kana basa vasina kana nebasa vana Lawrence ava we've dealt with so you know very vile people kwete vana Lawrence hana kana basa And I respect my mwana kuti she stood up and she left. Tanga timbo vajaji. Anonzi Lawrence Nari ndo surname yake. Lawrence Nari. I respect my mwana kuti vasiria munhu uyu because maskati tanga tichiva jaja but is very toxic Lawrence, very very toxic and abusive. Ndizvozvo. Vakatogona. All right, Sis Melly, maita basi. All right, thank you very much, guys. Thank you. Anzi fonerai mai vachanogara mwana. Guys, with the information that I have, apana wekufonera right now, guys. Apana ndine number dzamai vake ndinadzo. Ndine number dzasisi vake zvese ndinadzo. But from information andinayo so far, akuna wekufonera right now. We cannot call them. Hazviite because of my reasons andinawo inini. Amusiri kuziva inini. Kola hello. Muri sei kola. Moshe muri sei Sis Melly. Ndiri right kanjani? Ndatisoni ndokumbira mumbonyara ndimbopedzeresa Saskamiro ndimbompedzera shungu atikwanire Lawrence ada kukuvhundutsirai palive kuti chi who is Lori Dongo to us atikwanire ukwane Lawrence wazvinzwa ndozoti uri kutoona live ukwane inja 1 inja 0 isusu vakadzi takabatana ukangoti dena watodena munhu wese ukwane 9 by 9 o'clock usitarise nhasi panews watojaira ndakutokuisa panews nhasi na8 o'clock mapictures ako tinawo anonzi Lawrence ani Sis Melly Nari Lori Dongo Nari nhasi tutoti Lawrence Lori Dongo Nari uchamama daujaira and if anything happens kune mukadzi wako kune ex mukadzi wako even the child watokaura saka it's either you don't touch either of them kana wafunga zisungirire wega pamudomasi neonion kana watoshaya mirako uone uda kutijairira hamungakuvhundutsireka imi palife kutoita uda kuti hasha dzei plus haana futi malooks ati dzikamire very abusive akwane uyu ende ndofanya ndotomuona atikwanire Sis Melly akwane uyu atakambokutyisidzira iloya rake ripiko miraika watch the news at 9 o'clock ndikupenga ngatase news nhasi mati Lori Dongani once again so that I write his name down mbuka yemunhu ndotoku expose Sis Melly Lori Dongo aniko Nari that's NHARI Lori Dongo aka Lawrence Nari toda kuona kuti akapusa ndiani wajaira mahure apa iwe ndeutori hura utange uda kuta deformation of character palife isiri yako tongiramba kwako unotonga ikwako kumba kwenyu kwete vanhu vese panapa hautitongere imbuka yemunhu Saska saka mazona watch the news nhasi dautijairira tiri kuona news dzipi dzacho chane lipi kola tida kutonge tiriko tichikomenta no
Sismeli ndozokuitirai ndokuudzai kuinbox pane zvinenge zvichiitika pabasa atisobvumidzwe kutaura but then mirai watch out. Alright. Haiwa mupinzei pabasa, mupinzei panyuzi munhu. Toda kudo muerenga. Andinawo rege ndokupai. Ndinawo ndokupai izvo ndikandopedza ndoya Mazimba team Cape Town endai kuna Lawrence. Atombotityisa. If anything happens kuna ex-wife wako zoti chakatocha. Police atikuita zvepolice zveInterpol. Miraone Lawrence. Toda kuratidza. Akuti kuHarare kai. Nai. Toda kumisa ku H-Metro futi. No, this is not H-Metro shame. Mirandi kuinbox ere kwari kubuda nhasi togadzira news dzake Raimun shut the front door fuck up Raimun baba Sis Melly ndakatsama alright kola iripo kola vachidakidza vedu panews fairness uyu Lawrence arikufona atichadairesa ngetimbomsiya ambofona kuda uyo Geti mbomurega afone. Pinda kunyuzi Lawrence sandifonere. Uri kupinda kunyuzi nasiwe. Unenge uri pa TV. Loyi, fona yanda kufona Lawrence wadona. Yapera kule yake. Ende zvakaoma. Zvabizvi. Kwacha dei na imechafona chidei. Kola hello. Uri sei? Mushe. Kuri mwana kuna mai vako apanoita chibharanzi chekumuka kaada kudzidzisa asakakura kumbaka ameno kuti anoda kuuzama kuti chibharanzi chipi apa ari kudhistepa makozi sei haikona ari kudhistepa makozi sei achifona ipapa wapiwa nguva yako wakada kuedza kuti uri munhu anoziva ari clever uda kutisungisa tisungise iwe enda unogangara kumapurisa don't call usafone zvakaoma alright iripo kola thanks very much. Okay, bye. Reasoning atisisina guys, reasoning achazoschedule live yake todzoka pa live panapa achitaura nyaya yendikiri nyaya zvino reasoning guys ndo aino kuti muri kuda kunzwa nyaya stereki but atina reasoning atichaita naye muri kuda nyaya kuti munzwe nyaya stereki. I know you guys but atina reasoning atichaita naye so far uche ndataura ndikati choho ndifonera ndaandoga toschedule show yako zvakare todzoka pano anditika so zvanhasi tingarega kudaira vanhu vari 9 tichikwai tikudaira Lawrence tikunyengerera Lawrence here mudairei guys kana ndikupe nhamba yake ina handisi kumudaira ndochokwadi chitoripo handisi kumudairai achadzoka zvakanaka ndakakutaura nyaya yake mune zvakanaka todzoka pano pashow chete kuti nyaya ifambe. Usho zvacho ende asi kuneta wena haasi kutombonetsa kana uchandifonera ndaandoga Lawrence iko inoimbomira uyo handi watituka nodei kwatiri siyana nesu hello mushe kanjani kola uri kudisturbiwa kana Lawrence uyu ari kufona ari kudisturba kola yako padenga apa kuti anga ari mutaxi zvo mutaxi kakana uchero uchingori munhu wekupi zvino kuti akafona ukofona uku akafona ukofona uku alright unozovadzanga achibva kubasa mwana waridzi anga ambomira mulaini amira mulaini
akazofona ari mutekisi ndosaka anga achita senge ari kuda kuonerega kuda panga pane chibhebhi change chakagara paside 9 change chida zvikuda ndosaka kufona asi handiyo nyaya ndafonera iyoyo pana kola vechiruma kana vachiripo palive vakatarisa kwanzi avada kunoripotera munina wangu uyu kwai kuti chihure chiri illegal in South Africa. Being a prostitute is legal. Buying or selling, it's legal in South Africa. Kuna toine mahure ane ma-tax bracket anotoine ne-tax number yokuripota kusazi nyaya dzechihure. Saka kana uchienda kumapurisa uchinoripota kuti munhu ari kuhura unenge uchiripota kuti kudii. Kuna toine mahure anotochengeta vana, kuna mahure ari kuchengeta vana vevarume vakatarisa pano palive nhasi izvozvo vari kuchengeta nekuda nemazoti vari kuhura. Pane vanhu varume vari kuchengeterwa vana vavo nechirwere chekuti vana vamavakadzi pasi panapa. Saka nyaya yevanhu vekuzimbabwe kana kuti varume vekuzimbabwe vanoda kuti kai munhu anohura moda kutarisira munhu pasi mazoti anohura zvakashata stereki. Vana venyu vamaendesa kumayunivhesiti nechirwere chavamavakadzi panapa. Nai. Which is not fair, which is very not fair. Pana varume vatadza kuchengeta vana vakadzi who resorted to prostitution because they had to feed and put food on the table for their kids. And prostitution is legal in many countries. I mean, not Zimbabwe is illegal, but in many countries, prostitution is legal at the end of the day. Munina, if she's still here or if she's going to watch the live later on, I wish you well. And I never want any woman to be in the situation they're in. Then I told the side of the story, because even on the first time when I commented, I was like, I'm going to hear say because I didn't know. But how we are very rude. He was rude. He was mamba chance to talk fine chitaura and it. Still he continued being rude. Why was he being rude? Can I okay fine initially which was Sis Melly, I'm going to address you in English just in case this thing is recorded or for his lawyer or for whoever and it. This is my side of the story. This is the reason why I got to someone. But he did not do that. And at this moment of time, we do not care what his side of the story is because Atas are going to the side of the story from the word go. And I hope, you know, I shall want to wake, I shall get someone wake, I shall have my opinion of an I can wake. No, but right now, I can see I'm one who are men or I see if it's all good and one. It's the same thing, I see I'm good and one, but I can't tell one, but I just say one. I tell him, circumscribe by so moon. I took my plate. I don't know, I see my like it, my like what I'm paying. No. Iwe unonyatsotiziva iwe ndiwe ndinovhurisirwa naakabiwa sava here. Waraiti lolo iribo sharp sharp. Right. Tikutoda vanhu vanototaura zvinhu kwazvo kwete zvive nakabiwa sina basa. All right. Hanzi latinashe kuna nyaya. Hanzi hit up the show, bring Lawrence on live. Hello, Hanzi. Hey, Sis Melly Muruse. Mushe manguri mabvira kufona apa ndatozviona. I know it's okay. So guys, don't tarangu zvandatara. Sis Melly, nyaya iri pana pandoda so. Lawrence kana akateerera ndamunze chinhu one. Lawrence audaro. Mwana wamai Lawrence watadza. So waiti zvozo zvaradza kuti haudi kana mwana wako. Kana mwana wako ari mwana musikana wamuratidza kuti iwe wose baba enough to look after her. Andikuona wakanotora mwana uchishandisa amai vemukadzi nekuti wakagona kuvapa kana chikafu kana mari vakakuona semunhu kwaye nekuti vakura uchitook advantage of her. Hazviitwe ende ndoda kuudza chinhu one wamakisa pavarume vese vakatarisa vakuteerera panapa dainati padhuze neweka wangu nemabompa jeb uppercut mabompa uppercut. Sis Melly munhu arohwe takapfuura stage yekurova vanhu kudhara zvazichashanda zvazvepoteshomisira mwana wano ukarova Lawrence warova mwana izvozvo because kana kamusi ari mupenyu achanganodzokera unorova mai vaivai orova futi mwana waivai saka zvibatsire
I would like to tell vakadzi vakatera panapa mese kuti kana maona murume achita unhu wakadai soka, please guys, zvekutukirirana would say this haishandi. Tsvagai mitemo, handiti mitemo ndio inogadzisa munhu. Ndizvozvo. Musangofamba kada kudhanzi munoita physically fit nemurume muchinetsana mbira munofira mahara. Muzinzwa pane mwana panapa, mwana wedu tinoda kuti ndio Zimbabwe yamangwana iyi. Vana ava vari kuchema mudzimba umu nekuti baba arikutadza kuchengeta amai vozotadza kuchengeta mwana. So don't do it. Musambofamba kadaro. Imi amai vemwana ndoda kuudza chokwadi. Paferi asina kuti ndikuterera varume vatichi asi kurerera murume ndoda kuti muzive chinhu one. Imi naamai venyu vanovegogo vemwana munofanira kugara pasi muudzana zvinhu zvechokwadi kuti amai kana murume uya akazouya pano musamubvumidze kuita zvinhu zvakadai nekuti amai vanogoya vakatengerwa kana grosari handiti iwo ngochina kuti amai vakuchitaura kanzi amai murume haasi kuchengeta mwana iwo zvikakabata kana saga remavheji nechichichi amai voti ko mwana wangu anondudza danzi murume haasi kuchengeta inge andikira zvisezvi ndo zviri kuitika. So be careful how you put things out there. Amai vako haisi mhosva yavo vakaonawo baba vemwana ende vanoziva kukosha kwababa pamberi pemwana. Hazvichachinja hanzvadzi kuti baba Lawrence ibenzi zvake padobaba vemwana wako hazvichachinja izvozvo. So don't ever try and use violence kana chichichi hazvichande. Achatsvaga baba vake akura ada kuroorwa mwana uyu ndodzinza rake usaomesere mwana wako ndozvisina basa kana iri mari kana kuti say don't let it be the reason why uchita hasha. Yes vakadzi Lawrence yoda kushauta kuti watitukisa panapa iwe Lawrence iwo watitukisa nevakadzi havane ukasha auye paplatform yavakadzi uchituka vakadzi hazviita hazvibude because through my isolation nezvezvi necoronavirus tiri kuzorwa joya muzimbabwe nhasi usiku hwese nevakadzi vedu ava because runzi mwenyarira se ari kumakisa kunzovo. Let them be together. These women are tired of abuse. Let them be. Hanzvadzi zedu vaneta handiti. So iwewe watopisira manje one zvezvi vaunokandwa panews manje uchanyarira kupi unofamba muSouth Africa ukapira pai handiti. Ndisikapedzeri Sis Melly, I want to thank you again kuti zvamunoita zvekubatsira vanhu vakawanda. Ina always come on this platform because ndodzidzawo nevamwe vana vanondichiona vane maproblems akadai so. So guys, please, let's not try and be violent or anything. Kana vakadzi makutauroka zivai kuti mune varume venyu vari kuteerera panapa, zivai kuti mune hanzvadzi dzenyu dziri kuteerera panapa. Vana baba venyu vachakunzwai muchitukirira mumwe murume. Tsika dzekuti munotuka varume imbwa hechi dai muri imi muri kutuka like that nevarume pamune manzwa muwena aita chihure kana kuti aita sei mungafare hamungambofara please. Lawrence mwana wemumwe munhu uyu atadza tazviona but mwana wemumwe munhu handiti akazvarwa nemumwe mukadzi. So please let's not forget that. Nyaya yenyu kuti munobva mamirizika kunge hamene vana misisi chichichi muchitukirira varume like that ka muri kutoratidza kuti mamunofuti unhu hwacho handi muri kuona. Ngatisazivi ngatisarasiki amana chitadza kuziva kuti Zimbabwe yakatemererawo. Let's not forget that. Thank you very much, Sis Melly. All right, thank you very much, Andras. Thank you. All right. Getting Botora private number. Kola hello. Nenda ndikutodaira hangu ndichitomudaira obva akata futi. Ush. Timbonzwa private kola wacho uyu kuti ndiani. Kola hello. Hi. Hello. Hi, how are you doing? Ndiri right, muri sei? I'm calling on behalf of the women in this group and the challenges that they're facing. Hello? Yes, Kola, we are listening. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. All right, okay, because in that situation kunzwa mushe okay. Sorry, Sis Melly, I think yes. I think this guy is yes, I can hear you. Yeah, okay. Okay.
Tichikunzwa call Fari. Chichi kuitika network yake maybe. Kola. Okay, I think this guy is a narcissist pig. And this guy should be brought to justice. I think it's that we are wasting time. Yeah, we are wasting time. We are wasting time trying to talk to this guy and trying to reason with this guy. Okay. Oh. Kola vadona, kola vakaenda ku private school. Mavanzi wavoisi ravo kola. Machikuzwa chirungu icho guys. Chirungu cheku private school kwete zvedu zvokunyepedzera zvenhema zvokuti da. He. Ndokula ngona chirungu ka. Kola hello. Bye, Sis Melly. Muri sei? Mushe muraisi. Mushe. Inini hangu ndangofana kuti thank you nezvamaita maratidza kumira nesu rambai muchidaro. I don't know ndazobata ndine similar issue yandazotiadresi yakaita ngese iyoyo yababa vasingatode kuchinja zvave mwana. Munogona kumboitaura iko zvinoti vatatongobabata iva vababa iva vaizvozvi titovafonera futi mushurugu yeyo. Uripi? Ndichauya kuinbox. Uri kupi mushurugu wenyu? Iri muno South Africa zvese tinotoziva but haachengeti mwana. Saka so pamazoita laida maita iyi yandibatsira kuti ndatozivawo zvakawanda. Saiti kuti munhu ari kupi kana kuti ari kupi but thank you nezvamaita zvekumirana nemwana. Zvinorwadza kugara usina mwana wako. Alright. Zvinorwadza. Saka imi makamboenda kumaintenance? Regai ndikubatsei kuinbox. Alright, ayo pakanaka kola. Okay. Alright, sharp. Mashurugu akawanda guys. Mashurugu akawandisa. Mashurugu akawanda. Mashurugu kuda kutoya panapa. Kola hello. Hello kola. Murisei Sis Melly. Ndiri right murisei. Ndiri boss. Chivharai iredio kana ifoni imwe iri kumasure kwenyu kuvharai. Kola hello. Hello muraita Sis Melly. Ndiri right murisei that. Ndinoda kutaura kuti vanhu musajairira Sis Melly taona kuti makapenga pamakatsika pakaoma. Ndine hari makanga mwahere profeti tuna. Andinoda ngotona Lawrence is a disgrace kwatiri varume atinyadzisa zvanga achiita coming with a sticking attitude zvanyadzisa zvokuti ndatoshaya pekupinda ngamadenda. I just want to say sorry to all women and pick up to all mothers out there. And Sis Melly, thank you for this great show. Tukudzidza zvakawanda. Manditika, thank you. As long as muri kudzidza chindo chinangwa chedu kuti vanhu dzidzai. Anditi. That's what I wanted to say. Thank you so much, Sis Melly. God bless you. Bless you too, my brother. Guys, okay, otirega ndipine ngikiri attendance ati arikuti aruda support yake. Arikuti aruda ane Instagram page yake muende kunoona zvaanoita zvaanodrowa uko. Tendezi ati kondidrowerewo kachangu naye. Chimbondidrowerawo zvechangu kumbonditumira kuno Africa. Chiportrait chiya. Mira chinzwe vadzoka kola venyusi. Kola hello. Kola. Hello, Sis Melly. Machaisa munyuzi here kuda tingatosarira tiri pano. Vatopinde? No, I'm waiting for more pics of his of Loridongo because on the next bulletin katuda ubata mukanda so ndikandiraipa inbox. That's why I've called. All right. The guy can't. Kutora one. Sis Melly asking for my cousins angwa ndikugona ma comments. Vari kuda number the last previous caller ava anga achitaura ne voice ra vaningina vangu vanetsikana ne voice roro. Remuchinda here. Remuchinda.
Yeah, voice rake was so breathtaking, shame Sis Melly. But ndapina ukadona izvo ndapina comment yake apa ndiye munhu wacho yeyu. Comment ndapina apa. Okay, Sis Melly, live being panonakidza. Ndipema in my pics ake. All right, mina. Guys, it's Lori Dongo. All right, trending very soon. Ramba uri papo nditore phone number yako kuti ndizokusendera ma pictures ake. Mina nditore. Sis Melly, live being panonakidza. I could go on and on. You know, journalist atimire, atiskutombomira, atimire, both knows what zvatukutorarama nazo. So yeah, chipei my pics ndatomirire. Alright, iripo. Ndokupa my imagine kanitore one last call ndobva ndakusendera ku WhatsApp inbox kwa WhatsApp yako. Okay, Sis Melly. Alright, sharp. Ma journalist edu fe. Ma journalist edu fe. Mwana ukupinda mu news next bulletin mnanenga achitove papa news so. Ma journalist fe. Mumuntu kwa diaries yakaipa. Hey diaries ine vanhu vose ine vanhu vacho izvino zvitotomirira so kuti pa next bulletin ife anenge achitopinda pinda loro mdzongo anenge achitokwana ipapa. Kola hello. Hello, Murisa Sis Melly. Ndiri right kanjani? Ndiripo ndimi mune Sis Melly. Ichichiudzwa kuti kwaiti kusapota mahure pano. Murume yagwadza kuti mukadzi uyu achamudi ndosaka atara chihure chake paFacebook. Ndo zvandaona zvangu Kana dai riri hura iri teverera here achiramba achiri dana Sis Melly yanga achizati hure. Ipapo ndo pari kutinetsawo kana nesu. Varume ndo zvavanoita kana varambwa vanogwadziwa. Ndizvozvo true. Maita basa Sis Melly rambai makatsika ipapo. Alright. Alright, thanks. Right guys, I'm taking one last caller. Ndoda kunopa journalist mapikicha. Mapikicha acho ndoda kuvapa mapikicha ake usho. Saka ini ndozokudzai kuti kumutarisai kupi news kandaudzwa kuti channel ipi ndozokudzai kuti chinda channel yakati munoona nguva news dzakati then munomuona ikokoko. Asi tichambomukanda futi kumvenge uko. Tambomukanda kumvenge tozotaura naye time kana ambotikanda kumvenge ozouya hake tozotaura. Imbomira Lawrence timbokuisa kumvenge first then tozotaura newe kana wabva kumvenge tambokubvura ikokoko tozotaura newe handitika right. Kana pasina guys umwe guys arikuda kufona. Thank you very much guys. Nyaya yedu yanasima inzwa anditika thanks taps warova iwe taps warova taps indakurova so audaro mfano vongoti nyo obvongorova auchachekiwo kuti inbox kuvarisese kusadaro so Unaona? So, vanamukoma masimba ava vari panapa. Vanamukoma masimba munoda zvinhu. Makungoya panapa mamuchu mona tatukwa panapa. Tatukwa makuya panapa tapedza kutukwa namukoma masimba. Basa rekungogona kuti ngwarira magodhipa mitukwa igodhipa. Yemitire umwe munhu godhipa. Itire murume uyu godhipa. Imi mukoma masimba. Itire murume uyu godhipa. Haingona zvokuda kungoya pano kuzongookera pa musingatifaitiri vakadzi. Tichingotukwa kunzuka mahure pano. Taneta nokuzoti mahure. Chimboitai godhipa ya Lawrence uyu. Lore dongo mbomitra igodipa nai ngoma masimba muri munhu wepiko imi ukuonai mumacomments umu right guys inchirega ndichidona ndichika guys mwari wakuitira zvakanaka vane nyaya dzavo tiripo pano uyai nenyaya yenyu asi kana waya nenyaya yako haisi yako wega nditi kana ine imwe pati iri mukati mugare matongozviziva tine chida kuti tibate maparties SR2 moya mose muri 2 tinyatsonzwisisa nyaya because ukauya uri 1 unless iri nyaya yako iwewe yawakafamba nayo unoda kushare kwatiri ndopatokwanisa kuti tingagamuchira uri 1 kudaro handimaona but kana iri nyaya yekuti zvo ino involve the other party pakati fambai muri 2 uyai muri 2 handitika plus imi vanenge vaunzwa pano apa mukaona vapostiwa musauye mchiti kwa Sis Melly chakazida ina handikuzivi imi ndi munenge mauya nenyaya dzenyu kwatiri mukati mapictures mukati kwa indipostirei handitika saka isi tinongoposta sokutaura kwamunenge mangoita handitika kana mwana vapostiwa munonopedzerana kwabva mapicture haikona kuya panapa muchitudza zvinhu zvekuda kuti tikwanisa kwanza munyaya dzenyu isi pandichida kuzamango kubatsirai ende kana matouya kwandirini handitika mukati show ina handikwanisi kurambira munhu show ini mai vai handina kuvati handeipa show munin'ina wangu handitika handisindadaro but vatotanga vati nyaya ngaipostwe
vati nyaya ngaipostwe vakati ndoda kuuya pashow tikati aiwa atingarambiri vamwe handiti hakuna munhu anorambirwa kuti munhu apinde pashow handiti achida kutaura nyaya yake asi it's only fair kuti vauye vese tinzwe nyaya. Unfortunately baba havana kuda kunzwisisa kuti aiwa ina ndina pandotokwana handiti amai ndo vauya nenyaya yavo vakati ivo ndinoda kuti nyaya inde pashow munze ipapo tisangane ipapo pashow. Ndikati are you sure about that? Akati yes ndiri kuda kumutitauri handiti ndikati no problem because they angoti aiwa isu show hatisi kuida tangadei tangozama kuitaurira kuseri ikoko yaperera kuseri handimaona ini nyaya dzakawandisa ndikaendikudzei guys inyaya dzakawandisa dzinoperera kuseri uku dzisina kusvika pano dzokuti tinotongoitamba kuseri yobva yapera mozondoona iyo ndauya nda kutoseka nemi pano musingazivi kuti ndabva nekupi handiti maona asi mukaona youya pano nyaya iine maparties ese ndinenge ndatonzi tikuda show munanenge asi dzimwe dzanenge toti but why does it have to be Facebook andi vakabvumirana kuseri kuti ngatingoisova ikuno tinongoipedzera kuseri ende bigara nditi anyama kabvonzochinzwa imelafumura munhu nyaya dzakati hamudzinzwa nditi ndinotochengeta kana tatongotaura nyaya ikaperera ipapo toto anzi Lawrence atokandwa namoli kumm namori dongo kwai Lawrence akandwa namori dongo mira tiningire maiwe watokandwa kwai Lawrence atokandwa namoli dongo saka mori dongo ndiani moli ndiani moli anenge ari mukati medu umu neoriginal account anenge arimo mukati medu neaccount yake chaizva iwe mori dongo wakapoza wandiputisisa uko kuchinzi ndini iwe shuwa chiitawo kuti ndingokuzivawo kuti at least ndiwani zvandakanga ndaputsa ndakatonyogwa ndikanzi Sis Melly ndimori dongo izvoni handina chandoziva izvozvi tiri pano kwai kwatove neposti kudhara saka ndine here moli veduwe hani mazvona kuti handisirini handigoni kuita ghostini nokuti handimbotli munhu handimbogoni zvokuvanda ndingobuda pachena ini zveghosti handizvikwanisi handizvigwanisi kana ndinotongoya pachena kana ndichitukwa ndotukwa hangu asi ndangobuda pachena zveghosti ndonzonyarirepi ndabatwa ina handizvigoni zveghosti handingazvikwanisi ndosira mandibata ndikatozonyara chaiko saka unonde ndichidoseka hangu nokutoseka nokuti handisati ndave naro ghosti kana ndazoriita ghosti hamunoona nhamba iyi yamunofona tiri palaini hamunoona ndatoidzima now off haina Facebook inongori neWhatsApp because ndeyekufona yemacollers chete vanongofona ndichitopedza live ndotoidzima. My other phone iyi ndo ine account yakanzi Melin Maisha hanimaona then iyi yamunoziva yakanzi ina Sis Melly yakambonzi mails ndikachinja saka apart from these phones I don't have anything else so kuti zvemaghost uko aiwa hakusi kudepartment kwangu kuko handisati ndaveko handikwani kokoko uko handikoko uko handiko right saka nimazviona guys Huyai nenyaya titaure nyaya tinzwisise kuti nyaya yakamira sei chero uri kuda support chaicha iko ndo matona tipatove nevenews pano saka nyaya takuisa futi kunews izvozvi hanzi at least that exonerate tatenda wati ndichazviteverera here izvozvo inde chitoziva chokwadi kuti handisi ghost saka ndingaritevedzera zvinhu zvangotangwa nemunhu wani naiwe hako anenge achingoningirira achingotaura zvokuti Melly ndo kuti kunge ndakamudhira handichimaona saka handingazvitevedzeri ina ndina ghost. So right guys saka ndo nyaya tinayo musatye henyu inini kana mukauya tinongopedzana nyaya dzedu kuseri kana kuti tauya pano tinongoitaura pano you don't have to come on live fair antika kungotanga pano pauyu diaries uri kola utaura nyaya yako asi mukutaura nyaya yako inogona kutobatsira mumwe munhu aripo hanti matoona kuti matoona izvo sokuti nyaya yake mukadzi uyu yemwana patoita umwe kola afona akati ndine similar situation saka zvinovhurira umwe munhu do ukatashare nyaya yako you're not helping yourself only you're also helping umwe vakadzi vasina magadzi ekuti vataure nyaya dzavo so the moment yakunouya munhu ane nyaya yakafanana neyako munhu anobva avhura kuti rega ndichinotaurawo nyaya yangu handimaona because yaningirira yataurwa kudhara handitimazviona so guys thank you very much ngatisangane zvakare chikamu chinotevera musakanganwe vana venyu mangwana guys kids show musakanganwe mangwana tinenge tina Sis Melly pakids show vana venyu vaitire WhatsApp vachingofona vana vachingotamba vari mulockdown handitika vachingotamba vana vachingofonerana vachingosekawo vachingodii zvatiringoitawo isi vanhu vakuru saka mangwana itai kuti muve nefoni dzenyu vana venyu vanenge vachitamba pano naSis Melly handitika vachitamba zvavo panapa vachitaura nyaya dzavo isati tinazvo vachipedzerana vachididi saka it doesn't hurt kungoti vana vafone vabvunza nemazita vachiseka unoenda chikoro chipi vachibvunza iye Kelly unongofarira iyo corona yoyi achingoti what is corona achingobvunza mubvunzo wake wani woyo handichimazviona
zvinenge zvichingodiwo zvinenge zvichingonakidza vana vachitambawo vari mulockdown vachingoziva kuti aiwa tinonakirwa handitika. So guys, thank you guys. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Vane nyaya dzavo mondibata kuinbox handitika totaura totangira ikoko. God bless you. Take care. Musakanga nopfeka mamask handitika kana makubuda kunze nekusanitizer handitika. God bless you.